kunyorera ndangosvika usandikanganwe kana wava joni uzondira ndikukanganwe kani ukangodara ndikuregerere tiya sha usambodaro kaniliya ukandirwadzisa ndozviuraya uri ndinodona misodzi nesiya ukangodara ndikuregerere tiya sha usambodaro kaniliya iwazvisarura mude zondisikusite musambarakede kana vakawanda vasikusavade ndingori pano dakarara manede mirira iwe wakaruma dande ndoruri muwana uchiwe mdenende angarapaya pamusererende ukandisiya negaringaisavende upenyu hwakaoma sindoshuwira kure kwegava kuna mtsuku wakamira ndinoda kuva newe asi zvondomera semudzimai wangu ini ndichakushadira tive nedanga redu rezvinotyamura mombe buzi newai tigozororipa tigozova mukwasha anodikanwa nanozikanwa usafuninyorere tsamba iwe iya ndinokunyorera ndangosvika usandikanganwe kana wawe joni uzondira ndikukanganwe kani ukangodara ndikuregerere Dr. Clarence exclusive. chaunoreva namwari ndokuteerera so ndipe mukana uone azvingatore nguva ndifone hande muchitondo ndikutsome ndinokuteerera wenda kutime kozi roro unondipa iwe unondibata moyo lavi unondidadisa ndosaka ndakuimbira nziyo roro unondipa iwe rudo ndichakupa kuchura malita uye ndichakuda kusvikira ndakitsa ndochipana rudo pasina anochitsa mukati mevazhinji iwe ndakakuspota ndikati wedenga ndiye wandairota ukomera wandaiti ndichaputsa mugota nyumba majaya pamwe namadota roro unondipa iwe unondibata moyo lavi unondidadisa ndosaka ndakuimbira nziyo alongside Leah, back to back with the Dr. Clarence exclusive. This is how we do it.